kukuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagutira kukutendai netsigiro siya muri kutipa tukuna muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Sekuziva kwenyu seZim Beat tinobuda takananga kunzvimbo dzakasiyana siyana. Sekuona kwenyu nasi nditore kunzvimbo yechiweshe kubhuku rekwaShutu kwatasvika pamhuri yekwaNyirende kwatoda kuti timbotaurawo navo tizwe matambudziko avari kusangana nawo. Pana gogo vanogara pano vane dambudziko rekuti vakangomuka vachirwara kuzosvika vachakwanise kana kufamba. Reka tinzwewo mwana wacho kuti chii chakanyatsoitika kuti gogo vatadze kufamba. Mama, tinokutendai nekuchigamuchira pamba penyu. Munganditsanangurire kuti dambudziko ramama rakatanga gore ripi? Rakatanga gore rakapera muna August. Ndipo vakatanga kungorutsa. Varutsa kudaro vakazofuma mangwana kuseni vasakwanise kana kumira kana kufamba. Saka tadaro tobva taenda nawo kiriniki. Taenda nawo kiriniki vasvikopuwa mapiritsi. Ndobva zvaramba zvakangodaro vari serious. Ndobva tadzokera nawo zvakereke chipiri. Ndobva vakwaniswa drip. Ndobva zvanzi enda nawo kuaward. Ndobva taenda nawo kuaward. Asi hapana kumboita kana musandu wokuti munhu right kana kuti aita sei. Ndobva vadzorerwa kupi kunokumba. Saka tagara nawo kunokumba uko vakangoramba vakangodaro tichingota sei. Tichingova chengeto vakangodaro kusvikira nanhasi. Ndozvavakangoita kana kufamba kana kuita sei. Havagoni. Zvototi kana kumuka chaiwo vamwe vasingamuke chiita zvokupindura. Kana nazvino kuti kana vakada kurara nerimwe side kuti vamuke havakwanise. Kana kuti kazhinji ndokuti kana kuti vaende kuauti chaiwo ndokungoita mumabhuruku avo. Ndotoita basa rekuita sei rokuwacha namagumbezi vanongoitira chi magumbezi. Saka ndochirwere ndoda mudzukuru vanaro nokusafamba kwavari kuita. Makaenda navo kuHoward zvakanzi kudii nemadhokotera? Vakanzi ngavadzoke kureview. Saka nokuona kuti hanzvadzi yangu uyu munhu akaremerwa sokuudzai kwakakuita kwakaita. Mukadzi haana gumbo. Hapana munhu anoshanda. Kuti achiwanawo mari kuti adzokere namai kureview ashaya. Kuti waona mari yekuendesa nemukadzi kureview haana. Ndiye munhu wane ashanda aite sei. Nenoti vaite chingobatsirana. Saka kuti tiwane mari kuti tidzokere nayo takaishayiwa. Vakati chi dhokotera vasati vataura zvekureview vakati dambudziko ramama nderechi? Vakangopiwa ndakangopiwa mapiritsi. Kupera kwakaita mapiritsi waisvika dzinosudzwa kana kureview toona kuti zvakamira sei. Ndosaka ndopa takashaiwa mari kuti tisese tidzokere nawo. Sevana tinoziva kuti kana dambudziko rauya kudai mune kwamunotaurawo kuti amai, nekuti amai haisi hama yedu, ihama yani, isusu hama yedu ndibaba. Makakwanisa here kuzobatawo vana sekuru kana vana tete vekudzinza kwaamai muchivatsanangurira dambudziko rina amai? Vamwe takavataurira. Amai vavo chaivo vatoti ndovamai musarapa vana. Takavataurira kuti dambudziko riripo ndokuti mapiritsi havasikuita sei havasi kunwa. Zvikanzi kusei vasina kupuwa mapiritsi ndikati wakati takapa mwana kuti enda kutora mapiritsi mwana ashanda kukiriniki. Ndobva vanzi sisi mapiritsi atakavapa zvakangokwana zvakaita sei zvakadaro ngavaende kureview. Saka pane hama here iri kumbobatsirana nemi kuchengetana naamai padambudziko iri? Ini ndiri kuchengetana hanzvadzi yangu tiri vaviri. Wekudzinza kwaamai hapana kana ari kubata nemi? Mwana hanzvadzi yangu akagara apa asi hapana. Samuri kunzwa sei muri tu muri kuona zvinhu zvese padambudziko raamai? Padambudziko apa chiri kunetsa ndechokuti amai vanhu kuti munhu akarwara, munhu akura akudawo chikafu chinenge chiri chinenge chakatinakei. Saka isusu kwatinochiwana chikafu chisisa hapana. Vanenge vakuda kudyei amai? Vanoda kudya chii? Zvakangosiyana siyana fanike pamuriwo apa. Vanoda kuti matemba, mazai, tuchichi ndozvavanenge vachingodawo. Saka kokuzozviwana hamuna? Hatina kwatinozviwana. Nokuti mabiyangu akaremerwawo. Ino handina murume. Kana kuti kwandinoenda hapana zvinhu zvangu kubva kuya kwandakangoitawo zvinhu zvangu zvakazongouyawo panapa kuti ndoonawo kwandinowanawo mari hapana. Panapa pamba paamai? Pamba paamai kuya kwandangoita. Saka ndakangoona chiti ndikuenda ndichengetani ndikuenda ndichengeta amai. Okay. Makazombo amai varwara
maenda kureview hazvisi kuchinja amai havachatofambi. Makazombofamba here kuenda kana kumapostori kana kumachechi emweya kuti munzwise kuti zvii zviri kuitika? Kukura here kana kuti pane dambudziko rinoda kufambiwa? Takangofamba zvikanzi urwere huripo chete. Kati tizokuti chii hapana chatakambobatawo. Asi kudzinza kwavo kune here munhu akangotanga futi zvekuti havachakwanisi kufamba kana ndiyo kutanga? Vanhu vese vakangofa vachifamba. Munhu wese wekumusha kwakafa achita sei vachifamba. Saka iwo ndisingazivi kuti kukura here kana kuti chirwere chakangopindwa mavari ndozvandisingaziviwo. Ngatitarisei nguva dzamunenge musipo. Toti maenda kana kumaseri kunotambira zvinhu kunana masabhuku. Vanosara nani koko? Vanosara vega, hapana munhu wekuvasira. Kazhinji vanongosarawo vega. Ndongoza kuti imi chisara muri pano musafambe fambe. Pamwe vanenge vakarara zvawo mukicheni. Saka vanofamba sei gogo? Vachingosheta vachita sei vachienda. Hapana here nguva dzamunosvika pakuomerwa mega semwana kuti ndodii? Kuomerwa nokuti kana kufamba kwandichiita kungofamba kuti somunhu ndiri waniwo panapa hapana nda sei wandinenge ndinaye. Saka pfungwa dzinenge dziri mumashure kuti kozvino vakasara vakaenda kwavanenge vaenda ndingaite sei. Kana kumunda ndinongoendawo zvenguva shomanana ndodzoka ndoya ndovabikira ndochengeta. Zvakaoma sei asi semwana ndiwo uri kuita zvese, hama dzavo chaidzo dzisinawo ruoko rwavanenge vachikupai, zvakaoma sei? Zvakandoomera. Zvakandoomera kuti kana ukuudza hapana. Hapana wandotomboudzawo. Asi mambokwanisa here kuenda kumusha kwakabva amaiko? Hapana chavasingazivi. Zvese vanozviziva. Hapana. Saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nedambudziko ramama nderwekuti kudii? Ni dambudziko kuti vabatsirwe. Ndoda kubatsirwa pachikafu nepasipo apa. Nayo wheelchair yacho. Kuti ndigone kuti pamwe ndingagona kuvandudzika. Nokuti chandinacho pari zvino handina. Ndiri munhu ndiri kungota sei ndiri kungotambudzikawo. Pasipo ndanzwa muchiti havachakwanisi kuzvienda kunozvibatsira vega kuchimbuzi. Saka muzvira kuti munowacha every day, every hour munenge muchiita sei muchiwacha? Ndechinguwacha. Zvototi kana mukaona mbatya dzandenge chiwacha munonzwa tsitsi. Munonzwa tsitsi. Ndoita kunge ndiri kuwachira mwana mucheche. Saka muri unyanyodai uche nesipo. Hapana zvimwe zvamuri kuda futi here takatarisana nepamba pese tichimbosiya gogo musha wese zvamuri kuda imimi semwana ari kuchengetana naamai? Chandiri kungoda ndekuti nda kuti ndibatsirwewo pachikafu. Kazhinji chikafu chacho ndechikuita sei chiri kunetsa. Kuti ndivandudzikewo pachikafu apa. Ndikuona chibage chakatsva. Muri kutarisira kuti zvichafamba sei? Muri kurarama sei izvezvi muri kumborarama sei? Kurarama kwacho ndikoko kutambudzikira. Ngokutotambudzika kuti kozvino chibage chakatsva ndichaita sei ndichawanei. Nesu wacho mumbone nechekubika here mba? Hamuna. Hamuna. Saka muri kuita sei nagogo? Because matara munogara muri tu pano muri kuita sei usiku wanasi? Paupo apa tiri kutotambudzika kuti tiwane hopu. Zvototi pari zvino so hamuna kana chatinacho. Aiwa, tinotenda mama. Ndanzwa muchiti hamuna foni yekuti vanoda kukubatsirai vanokwanisa kukubatsirai. Totora dzemuroora here kana kuti dzemwana? Totora dzani akakusunungukira imi? Izvezvi tombotara nemuroora. Muroora nditi? Alright, tikatimbotara nemuroora tinzwewo kuti ndi apa mamwe matambudziko amunomboendawo nawo kuti muroora ndaremerwa apa uye ndezvipiwo kurudziro yaanogara achikupai semuroora wenyu? Aiwa, ndinenda chitaura naye. Muroora wandigere naye anenge achiona dambudziko randinenge ndinaro. Imba yake ndeirapa iyi. Saka anenge achiona dambudziko randinaro. Nokuti iye ndiye akambochengetawo amai kumashuroko
Insandaita sei insandauyawo pano. Saka iye achakupewo dambudziko racho ranenge achiono tichibatsirana pamwe chete. Aiwa hamaita basa mama tinotenda. Wandakagara naye pano muroora hawagogo Nyirenda vanonziwa Amai Nyirenda. Reka tinzwewo kuti semuroora ndiapi matambudziko avari kuona ari kusangana nagogo pavanenge vakagara pano pamba. Nai muroora mukatitsanangurire kuti ndiapi mamwe matambudziko amuri kuona ari kusangana naamai panapa pamba. Matambudziko aripo akawanda. Nyaya iripo ndekuti amai vanonetseka pakufamba. Munhu anofamba achiita nemagaro, munhu anozviitira. Saka zvinotonetsa manje kana kudya chaiko vanoramba chikafu chisina basa cheche. Mawo matambudziko zvatotinetsa kuti kutodi. Ndambonzwa tete vachitaura kuti ndimakatanga muchigara nani naamai. Zvakanga zvakaoma sei? Titsanangurire kubva pamakatanga kugara naamai. Vakanga vakutorwara here kana kuti? Ini ndakatanga kugara naamai tongoti murume wangu ina akafa ndobva ndagara hangu pano pamusha. Saizvozvo amai ndobva ndatora kuti vatokurawo ndobva takungogarisanawo asi vaifambawo zvavo asi vainoti miri yavo inovarwadza panguva iyoyo. Saka taingogara pamwe chete tichishanda pamwe chete tichidi kuzosvika amai vatozotadza vatorwa nestroke. Varwa nestroke ndodo vakagara navo for 7 years kana tisiri kukanganisa. Zvadaro ndo pakazoyoteta vaona kuti zvazvichaita kuti ndirambe ndisanganidzana nezvakadaro ndokugara kwakaita natete. Asi matambudziko anga akawanda nazvino matambudziko ana kutopera akatowanda atosanganidzana napana mai. Ndanzwa matambudziko amataura ngoti gogo avachagone kufamba. Ndapi mamwe matambudziko amutsanangura kuti akawanda? Matambudziko avo iwo ega ndongonzwotisi kuti nguva zhinji vanenge vachiti ndiri kurwara, musoro kurwadza, makumbo, maoko zvese zvinenge zvichingovarwadza. Saka ndongonyatsona kuti dambudziko riri pane munhu iroro. Saka zvakaoma sei semuroora kugara naamweni varowa nestroke obviously vanenge pasisina chavanokwanisa kuita. Zvakaoma sei semunhu wechiroora? Inini kwandiri ndongoti ndakatanga kudaidza Mwari kuti vapinde muhana yangu asi zvakaoma nekuti unongoshingoona kuti idambudziko hapana chavachakwanisa kuita. Kuwacha zvese ndaitongowacha. Ndakangozvitora semwana womusikana ndikati aiwa hazvina hazvo muzvo ndichiwacha zvese ndichiita sendichiitawo. Hama dzaikubatsira pama muchiri kugara nagogo? Nguva dzandaigara nagogo ini zvanga zvakatooma hapana aitombomira padhuze. Waingoona vanenge vawiwa apo neapo zvavo asi zvizhinji zvinenge zvakangooma. Zvipi zvamunofunga kuti gogo vanoda kubatsirwa nazvo kuitira kuti upenyu hwavo hurambe huchienderera mberi? Ndezvipi zvamunofungidzira imi semuroora? Ine maonero angu gogo anofanira kuwanirwa wheelchair kuitira pakufamba kurege kuvanetsa. Utonzwa tsitsi kuti havabayiwe here pavanenge vachiita paipai. Nekupiwawo kana mishonga yekuti varapike pakurwara kwavanenge vachiita sei kwavanenge vachiita kwevyo. Ndo chishuwiro changu. Zvekare futiwo neizokumbira kuti ameno kazvichikwanisikawo sedambudziko rapinda rekuti munhu anozviitira mvura iri kunetsa kazvikwanisika kapatoitwa kana mugodhi zvavo nekuti hapana kana mwana anokwanisa kuita sei kuzvimirirawo izvozvo. Havana mwana. Havana. Saka vari kupfeke vani mapamba here zvikufamba sei vari kupfeke gogo? Ava gogo mapamba havana. Munhu anongoti akapfedzwa kana penti zvezvi anobvisa. Vofamba zvavo vakaita sei vakangoda zvekutoti kana ini semuroora chanyanyatsouya padhuze pavo ndozvenguva kutonyara nokutyawo ngozi yekuti unozonzi muroora akandiona. Saka zvoitwa sei kuti gogo vabatsirike? Bhozi tikunzwa vachiti pane vana 2 chete ndovega vari kungotarisa kuti amai hama dzimwe hadzisi kukwanisa kubatsirana navo. Zvoitwa sei? Tinongokumbirawo rubatsiro kwamuri kuti ngavabatsirwewo. Chamuda kuti vabatsirwa nacho ndadzwa muchitaura nyaya yewheelchair. Iwheelchair chete here kana kuti pane zvimwe zvamunoti izvi everyday gogo vanotoda kuti vabatsirwe neizvi? Ini ndotokumbira kuti wheelchair nemapiritsi vayo plus nekudya. Ambuya havatodi kudya muriwo. Vanotonetsa zvokunetsa zvizvi. Kutoti nini nhasi handoridye sadza. Saka ipapo ndo patochikumbiro chokuti dai tagona kuita sezvedu kubatsirikawo ipapo. Ndaona masekerera ndofunga manje pane yavakabura apa. Manje apa vakati chiya vakapaipa vakaramba sadza iri manje. Sewe marimwe zuro vakatoti nhasi handisi kudya. Ndikutorara ndakadaro. Tikati zve mai mukadaro munofa nenzara. Tikati zata kuvanyengerera kuti aiwa chidya kana muroora.
ndopa vakazodya zvavo. Asi unongoona kuti kudya kwacho hakusiriko, munhu ane zvaari kudawo kuti aita sei adyewo. Mama vabikira chii ikoko? Vanga vabikirwa mufusho womubora, vakati aiwa ine zvomuriwo wakuvava uyu wakaomarara ndini. Kana muzerugare chokwadi vakati handini ndiri kuda chii, vakati ndiri kuda chii ikoko? Gogo vaitoti ndinotoda kana nyama kana matemba. Manje vachine mazino here ekudya nyama idzi dzese idzi? Vanodya ikabikwa yanatsoibva agogo vanodya mazino vanawo. Saka toti kana kune vamwe vanokwanisa kuvapa futi tunyama netumatemba? Ava vanenge vatoyamura zvakanyanya. Panyaya dzemuriwo chete ndo dzavanonetsa here kana kuti vane zvimwe zvavanoda? Pamwe vanogona kuti ndikuda raisi, inyaya dzemuriwo chete? Chikafu vanotochida especially sugar nemasamba. Ayo masamba vane hana. Tomboita barirawo mhanya kuti towana kupi masamba neshuga tibikire koko? Tototsvaga kuti tozviitewo. Asi but zvinenge zvakangooma nokuti handino murume wakafoka kare. Aiwa tinotenda. Nanzwa kuti ndimi mune foni. Maybe vanda kukubatsirai, vanda kupa gogo matemba iwaya pamwe uche kana shuga dzamataura. Vanokubatai panamba dzipi? 078 001 0074. Ungadzokorodze kuitira vanenge vapotsa. 078 001 0074. Tinotenda maita basa murora nekuti pawo divi renyu mazivira munoita dambudziko ramwene venyu pamba panapa. Aiwa ndo zvandoziva wangu. Tinotenda. Mazvinzwira muri eZimbabwe vananga ndichitaura navo ndiye murora wagogo Nyirenda vachitsanangura kuti gogo chavari kunyanyoda iko zvino vava kuda tii zvakanyanya, saka vari kuti kuna vanokwanisawo kuvabatsira shuga ngaiwande, masamba ngaawande, gogo vakuda nyama zvakare pamwe chete nematemba. Vakuti hanzi ndakudzoka kuita musikana, ndiri kudawo zvinhu zvinonaka. Asi chikumbiro chemhuri kunyanya ndechekuti vawanirwo wheelchair yekuti pamwe vakwanisewo kupusha gogo vachivaendesa kungava kuzvimbuzi, nekuti gogo kuti vakwanise kuenda kuchimbuzi avachakwanise kufamba. Mwana wavo ndiye anotoita kuti gogo vakwanisewo kurarama zvakanaka, nekuti ndiye anenge ainavo zuva rese. Vanogwesha gogo, tava kutotyira kuti vangakuvare magadziko. Asi chavari kunyanyoda ndechekuti batsiraiwo mhuri yeZimbabwe, kunyanya chikafu ndo chiri kudiwa pamusha uno. Chisangana zvakare pamwe programs zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tiri pano paZim News Beat TV.